Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mitupo yakamira sei kubva pano pekutanga nwera moyo imimere inendera mukwacha ndyasozinzisisa asikanonzi kamkoma bena ndinyasoazisa kamkombe asikana vachidedzwa vari vakadzi nzvanonzva namulauzi saka ndinyasozoa ukama hwedu hwakamira sei apa ndizomudza abva azvinzwisisa ungaera nzou ndo mulauzi asi hamusiri munhu wabva kure asi ukama hwakamira sei apa uyu ndongogara naye ishamwari yangu iyama ipedyo mati mufambidzane kuuya kumatare kosa namunhu anokwanisa kufamba naye aperekedza umwe ndiana ini ndindaperekedza zvinotenga unomubvunza zvinhu zviri pabanzi hai unoziva zvinhu zvavatotaurwa kari zvino mhinduro dzasekuru pano kana makutaura navo pane zvamunoziva munoti hongo zvamusingazivo munoti kwete nguva nemukana muchaupiwa yekubvunza yekupa zvichemo nezvimwewo zvamusina kunyatsonzwisisa mukati nematare paanenge achitaura muchapiwa mukana imo asi izvozvi hongo kwete muri kuzvinzwa here mba andimauya kumatare mungandiziva sei anzi makavaziva sei kuti kuna changamire shumba zvakaitika ndaingonzwawo vanhu vachitaurawo paredhiyo vachitaura matambudziko yavo ndopa ndakatora nhamba dzavamabhubhu tichibva ndavafonera ndichivatsanangurirawo dambudziko rangu mamiriro arakaita ndobva vachinditi mangwana ndichaita kuti kuuye vanhu vanouya kwaunogara ikoko zvisho china chakasvika ndichibva ndafonerwa vanhu vakabva vauya kumba basi zvapera ndokuzosvika ndisvike panapa makambosikawo here mukati menzvimbo dzematare kana kumapostori nekuti ese matare neuchiudzwa nezveupenyu taingofambawo kunzvimbo dzekwatinogara zvinonzi hongo muchisika mukati menzvimbo idzi muna akambokutsanangurira here kuti mukati mekurarama kwenyu mukati mezinsari kwenyu mune mhepo isingadi chakanaka inovhuvhuta kuna akambokutsanangurirawo here kuti makagadzirwa imi makarikari mukurarama kwenyu akwete ndiri kuringidza chimiro chesuwa nepasi kukuru poshi ino yakuzokuitai mukadzi poshi ino kunanzvai chokwadi kozi zvinotombouya kuhomba zvinhu zvandiri kutaura pana ndiri kutaurirai zvinhu zvechokwadi muri kuzvinzwa muri kushandiswa nevanhu veukama hwenyu hakuna muroi paanotanga kubva parutivi anoziva dupo rapo ndi anotanga uri muroi anoziva mutupo wako ndiye anokuroya anoziva mateketero emutupo musadzamirwe nematare chinokumbira kudairwa taura henyu aiwa akuitese toyo kutsvaga kuyambuka kutsvaga kuyambuka hongo nyoka inofamba mumusha menyu munoiziva ndinoiziva sekuru ihongo vakomana mumusha mama munofamba nyoka huru huru
uchaini kwamba mpano. Shakuti nyoka yeka na ile ya kutekela amsibofu bai. Noza amsibofu. Chokwadi bosi nini yakatozosvikopa kundivuma. Amsibofu imi. Mai ava pana zvinhu zvizhinji. Zvinhu zviri pana mai ava zviviri kana zvitatu. Akatumirwa nyoka kubva mukati memusha kumusha kwenyu. Ndoga makatumirwa nyoka nekuti mamusingade kunyarara. Mave nepamuromo chaizvo. Apa penya amugoni kupavhara. Chiro nhasi makadai somutaurisa zvekuti tu. Airaitira kuenda mberi. Zvinyoka handisi kutokana nazvo sekuru nekuti ndakatoirota masikati ndichitomuka ipapo ndopandakatanga kusatoona. Ndati mumusha menyu mune nyoka hombe. Nyoka yandoona mumusha mumukadzi uyu yakwekura. Uye zviine mavara nemavara nemavara. Asi yakabva mukati memusha wekwavo. Musha wekwavo imomo ndomakaitika zvinhu izvozvo. Hanzi munotaurisa. Daka rakatanga pakutaurisa kwenyu. Daka rikatanga pakuti nanhasi chaiwo chaiwo munoshandiswa nemurume wamusingazivi ari kubva kupi. Munozvinzwa? Pamusoro isekuru pakuti kutaurisa apa kuri kunzi kukurira kumusha kwababa vangu handina kukurirako. Asi kwani? Ndakarerwa kwaamai. Asi kwani? Ndakatobva ndiri kumati. Hakusiko kukabva nyoka iyo. Hakusiko kukabva nyoka iyo. Nyoka iyi iri kubva mukati meropa rekwako. Ndeyakazouya kuzokuvhiringidza kudai. Ine urombo soro kwasoro. Indoera shumba. Ndinokutaurira chokwadi. Handikoni kukusvisa. Urikuzvinzwa? Ndinera shumba handikoni kukusvisira. Nyoka yauri kusangana naye ndeye mukati metsinza rekwako. Ndo inopota ichiuya ichivata newe, ndo inopota ichiuya ichikunanzva, ndeye yakakuitisa bofu. Ende munogara pabodzipo. Kana ndichiti pabodzipo ndoti pachivara. Pamwe chete. Haina kwayamboenda iripo pachivara. Ine painonozembera yoita seyaenzira yakamirira mukaranga wayo. Hausati wambozvinzwa kwaunofamba? Hanzi ndinotozviita. Zvamatsanana. Mwanangu. Uri panguva yakaoma sori kwasori mwanangu urombo. Ndinonzwa sisi. Ukurarama nechikara. Chikara icho chaunogona tadza kuchiona nazo. Asi chinenge chiripo pamukova. Ndine urombo. Chikara chandiri kurengedza ichi chikuru. Chakora chiri mumusha. Chanyatsosimba manje. Zvingani zvipfeko zvako zvomukati zvawakashaya? Zvakatowanda. Zvingani zvawakashaya pamba? 7. Nyangwe nezvekudya chaizvo zvingani zvaunoshaya pamusha? Zvakatowandisa. Zvikuenda kusaziva zvirikutokwana? kusatoziva. Zviri kuenda. Nakuti uri kuchengeta chikara mumba mako. Mwana ndozodzoka ngorombo ne. Uchengeta chikara. Zvipfeko zvakaenda zvemukati. Chikafu chaicho chiro ukachisiya apa unoona pasina. Unoona chanyapurwa. Unoona chadyiwa. Chaenda.
Hapo wakamirwa kuti mukadzi. Une murumewi. Anoita basa. Une murume anoita basa. Hapana, anongoitawo zvemapati time kwatinogara. Basa rei ratinotaurira unoziva ine murume. Anongobata Une murume wako kare kuti wakapiwa murume kare. Zvandiri kutaura izvi. Nyama nyingi. Zvino zvamapinda makatarisana muno, uchipinda wakatakura kudai uri bofu. Uri bofu here? Hai papa sekuru. Unodiye kunyepera wani? Ndongobonzwa nekutaura handisi kukuona. Uri bofu? Maonero angu inini nese yenyama ndoti ndiri bofu. Aha. Maonero enyu nenyama yenyu. Munoona here? Petu. Ndio zvamukadai muchitsanangura. Hazvitsanangurwi izvi. Ndio zviripo. Sekuru handioni. Ivo mukutsanangurirai zvavari kuona pamweyo. Ndio saka mapinda makaita sei? Mine mubatsiri. Mati mbuya natanda kuzvinzo zvamutaura. Mati. Ibofu. Ibofu ruchakambi. Havaoni. Ndizvautaura. Yangu. Hamusi kundiona? Wangu. Oh. Hamuna kana ziso rimwe rinokunayo? Kana. Yese. Wangu. Mubvunzo. Kana mune mubvunzo bvunzai henyu, kana mune zvichemo zvamunochema nazvo chemai. Chinoitika ndechekuti Matari ataurwa. Inini Bvunzai. ndinoringidza chise chingauye nemativi mana nemabhako ndinochiringidza. Zvikuru vanoona Chindouzai. papi nepapi vanenge vachizviona. Hati muri bofu? Mubvunzo. Bvunzai. Pangava pane zvimwe zvamasina kunzwisisa pakati pematari kana kuti zvimwewo zvamamagara kuda kubvunza. Uyezve kana zvichemo zvamuinazvo chemai nazvo. Handina hangu chekupikisa, ndinoda kungotsinira pakuti nyoka zvechokwadi ndiri kune kumwe kwandakanga ndaenda kunobatsirwa asi kuri kuMasowe. Takati takarara usiku takapindirwa nenyoka inge yakadaiswa. Saka vamwe vangu havana kuzvinzwa asi ndakatozvinzwa ndikavaudza ndikati musafugure musoro muno mumapinda nyoka. Vakatondiita nharo. Chakandinetsa nyoka iye ichipinda yakasvika kuisa musoro waine pamphiro yangu yana ndakatsamira ini asina ndakafuga musoro. Yakapinda na12 ikazobuda na3 dzekunze kweedza. Saka zvenyoka handipikisane nazvo zviri kutaurwa nasekuru. Mune zvimwe here zvekubvunza kana munhu chema kwamuinako? Kwete. Saka kusaona wakazotanga sei? Kusaona uku ndakatanga ndiri munhu wekuti ndaita sekunge ndiri kungonzwa mumaso mangu mune mavhu. Asi zvakatangira pakuti nandakarara masikati ndopandakarota nyoka inge ikafuta pakati nepakati apa. Saka ndaita sekunge munhu yanga akagara padombo. Padombo rana ndakagara paiva nemwena pana ndakarembedza makumbo. Ndopaiuya pachipinda nyoka iyi. Saka nguva yandakati pari kuuya nyoka apa ndichida kutiza. Nyoka iyi ndopaikasvika ichida kupinda mumvura asi kusaidhi reraiti rangu reruoko iri ndokwakabva nemukudwebva zvatanga kurwisana nenyoka iye. Ndichibva ndatopepuka ipapo ndichitoti madzimai ndichitojamba ndakabata zambia rangu mvua. Nditi ko chii muri kusvetuka mainye munokwara? Ndikati ndihopedza ndarota. Ndopandakanzwa maziso angu achitoita sekunge ane mavhu. Ndichitoenda kufamasi kuti nditenge mushonga. Ndichidonhedzera kumanheru mangwana acho ndakatofuma ndisisa chatoone fesisi yatosvimba nemiri nemiri. Chizotakurwa kuenda kuchipatara ndakagara 2 months. Chakangochinja pandiri kuzvimba. Asi kusaona kunanga ndisisa chatoona. Handichatokwanisi kutenderedza mutsipa kudai. Ndaingogara ndiri munhu akatarisa pasi kudai kana kuvhura maziso zvandakaita izvi. Zvanga zvisisa chaitika. Dzamana ndichiti kana ndaikuonai muri padhoo apa. Mangwana ndikamuka ndokuonai maapa nemakumbo angu apa. Dzamara zvatodzisa. Asi mwana chinoona. 2017 musi wa 23 December pepa zvakatanga.
Pakanaka. Unongonzwa mazwi. Anzi uri kumukonzwa mazwi. Mausiku zote kune vanhu vakaita sei? Ungonzwa mazwi basi. Ungonzwa mazwi chete. Ndiri papi? Izwi racho pari kubudia. Zita ndiani? Ndinoti Chenai Musona. Ani? Chenai Musona. Ndati azizvira uri kubvira side trip asi uzvone izvira unzvira side trip Makore mangana ekuberekwa? 34. Kwekwedu kushama. Kwekwedu unogara kupi? Kustopofa. Kumushando kupi? Mandarweni kurushinga. Ni ushinga kwani? Kwa chifi kwa ngwao. Masabu gani? Musona. Kunzimu. Kunzimu. Ndokunowanikwa nzimu here. Kunzimu kumberi. Chimbotaura changamira kuti nzimu chii kumusha kwenyu. Munogona kutsanangura kuti nzimu chii? Tinongoitawo zvekunzwa nekuti kwedu kwatinotogara kwacho torina asi zvinowanika kunonzi kunana Kasenzi, Nyatsato, Katroni. Asi nzimu uroira? Uroi. Kana musingazviziva zvenyu ayo vachizvisiya zvakadaro. Munhu ari kukubvunza ndi anonzi Mapupu wacho wamaifonera. Kwaizokwanisa sei kutambira mwana? Matara ndiatapudze. Ndasvikawo mukati menzvimbo iyi. Munhu wangobatsirwa. Matara ndiatapudze. Ndiari. Mwana ndiwani. Ndiwe shamwari yangu. Munomuziva? Dambudziko rangu ndinoti rakatanga inini ndiri kuma6 years. Ndakatanga kurwadziwa nemusoro wekuti izvezvi sekutaura kwandiri kutoita nemi ukatonditanga ndinogona kusatozotaura nemi. Asi kupora kwaiita musoro uyu kwaindinetsa nekundishungurudza. Waiti ndikasabuda ropa zvekuzadza makapu hawaipora. Zvadaro vabereki vangu vanga vachiriwo vapenyu vakafamba neni dambudziko remusoro rikamboti mirei. Ndandatowa zvekuma grade 7 ndopandakarumwa nenyoka gumbo rekuraitira. Ndichitofamba ndichibva pamba ndichienda kuvabereki vamai vangu. Chakandinetsa ndakabva nayo pandakarumwa ipapo yakarembera pagumbo kusvika ndisvike pana sekuru baba vamai vangu. Sekuru vachiti inyoka kai ndonguva yakaregedza ichibva yatanga kutisa. Zvatodaro gumbo rangu ndakaita nofunga 3 months apa ndatoregister kutonyora. Rakazvimba kudai ndisingakwanisi kana kufamba zvekuti kunyora kwandakatoita ndakanyora zvematsurundundu maticha aitouya pamba. Kusvikira ndapedza kunyora grade 7 ndichibva ndazorapwawo nevamwe sekuru vakangobvawo kuMozambique. Vakati ndarota mukunda akarumwa nenyoka. Saka ndati ndiuye kuzomuona kuti ichokwadi here. Vachitosvika zveshuwa vakanoona ndisiri kufamba. Hawana kuisa mushonga vakangondiruma nemazino zvekungodai izvezvi. Pagumbo? Ndobva patanga kutoburitsa urwa hweblack.
kudzamara gombo riyera toserera asi urwa uya wakandita ndinoda kuti uende pasi ngauende mukabhaketi wakazadza ka 10 liters kabhaketi keugezera kekai ndokuserera kwakaita gombo rangu ndobva ndatotanga kukwanisa kufamba zvikanzi zvana nchida zvapera ndakuenda ndobva watoenda kunorasa urwa uye mumvura zvadaro ndakagara pakusvikiro kupedza grade 7 yangu ndikaenda kusvika form 1 form 3 ndopakazoshaya mai step father wanga vakundibhadharira chikoro zvadaro ndakasara ndichichengetwa nambuya mai vaamai nababa vaamai dzamara ndazoroorwawo ndikaita mwana wangu wekutanga ndandichitori right ipapo ndiri pakati futi pekufamba ndakakwanisa kuunzwa mutsipa wangu ushongoita zvezvokuti ndoda kucheuka kudai ndobva warira fesi yangu ikatochinja ikauya ugotsi rikauya kufront uko handina kwandakatozokwanisa kufamba vanhuwo nekundiziva wemaraini ndokutomhanya kunoudza hana gogo wangu ndokuya ndokunditora gogo wangu nasekuru ndobva ndaenda kunonzi kwamutoko uko ndokwandakasvika ndikabatsirwawo mazuva acho ngotsvuku chiri kutotanga ndokwandakabatsirirwa dambudziko iroro rikapera rigore ripi zvikuma 2006 ndopandakaenda kwamutoko nasekuru wangu ndikabatsirwa mutsipa wangu ukaita right vandadzokera gomba zvadaro ndakazobva kumusha kwanamai vangu ndichienda kwababa wangu kunova ndiko kumawandarweni kunonzi kurushinga muvhileji rekwachimhanda ndobva wasvika ndokutsanangurirwawo dambudziko riri kuitika paneni asi vanga vakutsanangurirwa vanga vatori ana ambuya baba vangu vekundibereka vanga vatoshaya ambuya vakati zvino ini tarisai nemakore andava takutokumbirawo kuti mutibatsirewo muchifambawo nehanzvadzi dzake kuti dambudziko ramuri kutsanangura ridini ripere mbuya vangu munhu anga asachakwanise kufamba wanga wachembera zvadaro saka ndopakadzoka ana baba wamai vangu neni nehanzvadzi yangu yandinosiyira inini iri kushambo ndobva vambofamba neni kwese kwataingofamba taibata mukoma wababa wangu zvichinzi ndiye ari kuzvidini ari kuzvikonzeresa tabata kudaro zvipfuyo mari chaiyo yakasvikira kupera dambudziko harina kudini harina kupera ndatozouyawo kuno kuHarare ndatorwa nemunini wadhedhi wangu mumwe wekwaba mukuru wawo musoja ndobva vachinditora chimbouya kumba ndobva ndauya kuno kuHarare ndakagara nawo nofunga 6 months ndopa ndakatanga ndichita sekunge munhu uya ari kuona mhute mumaziso zvokuti ndaiti ndichida kunyatsa kushinura kuti ndione kuti ndizviri zvandiri kuona bva ndaingokuona sekunge munhu ari pamhute ndobva ndatoti ini nebamnini hazvisi kupera izvi rekedzai ndimbotsvaga kwekuita sei kwekunobatsirwa nhandine shamwari yangu yaiva iri kuno kuepwedza anonzi Maslin ndobva atondifonera achiti uya kana zviri zvauri kunzwa kune muprofita ari kugara kudondoko timboenda bamnini vakati aiwa kuti uende ikoko hazvigone tisina kuenda kuchipatara ndobva vanditakura ini ndopandakaenda kuParirenyatwa kunonzi kukaGove kuyakwe ndakatoenda ndichiri kutoonawo zviri nani ndichisvika ikoko chingonzi padhiripi nchitanga kudonhedzerwa mushonga kana ndaikuonai muri kure neniko ndakanga ndakukuonai muri padhuze pangu zvichitoenda zvichitodzima kudzamara ndakungonzwa kuti ndimi muri kutaura muri pasaidi neni ndakagara 2 months chakachinja hapana ndikanzi bhukai dokta akabhukwa akauya akati mwana uyu ndikamupara anogona kusazoona zvachose chivanhu chiri kuitika pane mwana ndobva ati handisi kuda kuita udyire nemari yake ndanzwa tsitsi nesituation yaari ndobva ndatodzoserwa mari yangu yandakanga ndamubhuka zvikachinzi chibhadhara mari ye2 months dzawakagara uri muchipatara ndobva ndabhadhara ndokubuda kwandakaita ndichibuda handina kuda kuenda kumba ndakati inini ndakutoenda kwandakafonerwa neshamwari yangu ndobva ndauya kuno kuepwedzi ndopaakanditora ndobva taenda kumhiri uko kumatomboko ndokwaiva namadzi baba wacho nguva yandakaenda ikoko apa pangu pahuro apa papaita chibundu sezvezve handi pane mabrama nemazimombe aya nezvimabundu apa yaya ndozvazvaita huro hwangu handichatokwanisi kutena kudai mutsipa handichatokwanisi kusimudza maziso angu ndaiti ndikakuvhurira yanga akatsvuka sesiketi yandakapfeka ndobva ndaendako ndakagara 3 days rechi4 mutsaki matatakarara makapinda nyoka yerova mbira ndikatoti kune vanhu muno mapinda nyoka nokuti taigara takawanda vakadzi varume vairarawo mawesi wakadzi tairara medu ndepapo mamusingachatooni nasingachatooni asi machemero yayeni manje ndinomaziva bhosi kumusha kwedu kundokwa dzakazara ndekupi musha kwenu kumawandarweni kurushinga
ndobva ndatovaudza ndikati musafugure musoro, nyoka yapinda muno meirova mbira. Yakatenderera vamwe vese, yakauya kuisa musoro waine papiro yangu yanandakatsamira, yakapinda zvekuma past 12 manheru, yakazobuda kuma 3 dzekunze kwedzi. Ichibuda ipapo makuseni ndichimuka, ndopandakamuka ndisisina chibundu pahuro, ndakutokwanisa kutina kudai. Madzibaba vaye vakanga vatondichinja zita rangu randoshidzwa naro rekumba, vandipa remweya rekumasowe. Ndakagara pasaidi pemadziro pechimudhuri chatakazembera, ndobva kuti madzimai Sara muri kundiona here? Ndikati ndiri kukuonerai kure kure makapfeka gemenzi regwambe ropa remeluni rine murenda yakadai. Ndobva nditi simukai ipapo, ndoda kuti muende kuchitata uko, hapana ari kuenda nemi, ndoda kuti munotora gati rine mucheka wenhundurwa muye naro pano. Zvishwa ndakasimuka, ndobva ndasvika bva ndafugama ndokunamata, ndobva ndatora gati rangu bva ndauya naro. Zvikachinja zvandanga ndichida zvaita, but pakuchidiwa wedzinza renyu nditenderane nawo zvandanzi ndiite pamuri, mubve panapa maakudini maakuona. Ndikati zvina kuipa, ndokuchifonerawo hanzvadzi dzangu vakuru kwandiri nevadiki kwandiri, ndikati ndo zviri kupi, ndo zviri kuno. Kubva vanditi iwe wanti ndiwo uri kurwara, chititumira mari isisi kuti tikwanise kuuya kuHarare ikoko. Ndikati hazvina kushata kana mati hamuna mari, ndichazongotsvagawo ane mutupo wakafanana newangu anokwanisawo kundimiririra kuti dambudziko rangu riite sei, ripere. Ndobva ndagara ndichibva ndazofonera munin'ino wamama wangu ari kubhindura, ndikati mama ndo zviri kunoko, zvikanzi inini handisi hama yako, ndiri mai ndakakutakura nani manzi, asi pataurwa kunzi pari kudiwa wako weropa. Kana vachinge vasimudzawo kuti inini ndiuye, kana ivo vaitawo simba rekuuya, handirambe mwanangu, ndinouya nokuti ndini mai wako vaSara. Ndakagara nofunga kudzamara dzatokwana nofunga 6 months, hapana akadini akauya. Madzibaba ekudzamara watozobvawo pachitsividzo pavanga vari vachienda. Pakarana nhasi handina kana help yandati ndadini ndawana, asi padambudziko randinaro nandichitochemawo kumhuri yeZimbabwe kuti dai yanga yakwanisa kundibatsira, ndawanawo anondibatsira ndikwanise kushandira vana vangu. Ndine vana ini, izvozvi mumwe wacho ndakasvika pakuendesa kuhome, ari kuhome, mukuru wacho ari kuDombozha. Handina kana weugama anokwanisa kumira neni ndichitaurawo dambudziko rako, hapana anongondihewo pavanongodaira kuti tazvinzwa, zvinongoperera mukudayira. Saka ndakasvika pakurwadziwa, ndikasvika pakutsvaga nhamba dzawo amapupu, ndakateerera chirongwa chinoitwa naTete Tudha musi weTuesday. Ndobva ndakatora nhamba bva ndatovatsanangurira, vakandibvunza zvakatanga sei, ndikavaudza. Vakanditi no, chinyarara kuchema, ndichakutumira vanhu vachauya kuzotaura nani, kuzotaura newe, wati unogara kupi? Ndobva ndakavatsanangurira zviri kuitika pandiri nekwandinogara. Ndo dambudziko rangu zhinji kuti dai ndakwanisawo kuwana anondibatsira ndione, ndikwanisawo kuzvishandira. Kungave kumvura, ndikafunga kuti izvezvi hapana mvura, amai vamatoona ndina wavo, totobatana maoko toenda kunochera mvura kumakomo uko kunocherwa mvura kuChisipiti. Ndotsigawo bhaketi rangu, wakatsigawo rawo, wondibata ruoko kusvika pano. Asi kusuko wayo ndosuka, kubika zvese ndoita, kuwacha, even chero kutotsvairawo mumba ndinototsvaira, zvese ndoita. Saka ndonyaya huru yakaita kuti ndikutsvagei, munge muchindibatsirawo kuti ndokwanisa kuwana here vanondibatsira. Weukama wangu hapana kana ane chido nekuda kundibatsira, asi dambudziko riri kukonzereswa nemukoma wababa wangu inini ariko kumusha uko. Ukavati ngatifambei, vanotaura kuti imimi ndimi muri kurwara, zvifambirei. Tikafamba tikavabata kuvaudza kuti ndozvataudzwa, chihandei tese, havabvumi. Saka ndo pane nyaya yangu sisi Elisa kuti dai makwanisawo kundibatsira, ndawana anondibatsirawo ndione, ndikwanisawo kuzvishandira. Ndiri munhu aitoona. Ndakange ndatotorawo passport ndikwanisawo kushandira vana vangu. Ndakasvika pakuirasa mudhemu nekurwadziwa, kuti saka mandisirei ndichitora ndichiwesta mari, nasi mozondiita bofu, hapana anoda kumira neni. Ndo nyaya hombe yandakutsvagirai padambudziko randinaro. Mwazvara muri vangani? Takazvarwa tiri 7, 6 wakomana 1 musikana. Saka sofa kwasara 5 wakomana. Anosira inini wacho akafa nekupondwa 2018. Saka wakomana vasara i5 iso.
Saka hapana pavakomana hapana kana ari kuda zvakarubatirana nini. Hapatorina ukatotaurawo vanogona kungokudaira zvinguva iyoyo ukazofonawo mazoti kudii vakomana nenhau yedambudziko randinaro vanongotora kuti hatina mari kana tichinge tazowana mari asi ndikutoona kuti makore acho yawanda kubva 2017 kusvika izvezvi. Vachingondiudza dzingori nhoroondo hapana kana ari kukwanisawo kumira neni. Saka man 8 years mune dambudziko. Hongu. Ndanzwa muchitsanangura muchiti mune vana vangani? Ndine vana vangu 2. Makaita nababa mumwe chete vana? Zvakafamba sei? Mwana wangu wekutanga ndakatororwa ndikatobvisirwawo mari, vabereki vangu vakatogashira mari. Zvakazongonetsawo nemurume wangu ndezvekuti taita zvekurima donje tiri kumusha. Kurushinga ko? Saka takarima donje ndobva takohwa. Takaita 7 mabhero. Chakanyanya kundirodza ndechekuti amwene wangu ndo vakakwanisa kuenda kotengesa nemurume wangu. Ndokuya ndokunditengera kadhishi ndiri munhu anga achiri akazvitakura. Kwakunditengera kadhishi kekusukira mapureti hanzi ndokadhishi kekugezesera mwana. Netumatauro twekudhara tumatwetu twakabuda tune madhakisi twi. Kari 1 netuma napkin apa nansina kana chinhu chekuti ndinge ndichipfekedza mwana. Ndikasvika ndikaudzawo vabereki vangu vakati uya ndokuzotora kwandakaita naamai vangu ndichienda ndo vakatozotenga kubva pane preparation kusvikira mwana wangu akure nekunyoresa zvese. Ndokusiyana kwandakaita naye. Zvadaro pamarriage yechi2 baba akura sei mwana? Ane 18 years. 18, okay. First born ane 18 years. Ndio 2007 musi wa 6 October. Okay. Wechi2 wachona baba wake kumusha kwao ndekwa Mutare. Atina kumbotukana, atina kumborambana, vakangobuda nehembe dzavo mushure mekunge vanga vadanana neshamwari yangu yandaitamba nayo. Ndokubva vaenda. Vakatondisiya ichitori nhumbu. Ndobva vachizombodzoka mwana wangu ane 3 months. Ndobva vaenda zvachose. Havana kuzombodzoka kusvika nanhasi izvezvi mwana wangu ane 13 years. Ndakatozomuendesa kuhome mushure medambudziko rangu rekusaona iri. Nekuti muchipatara ndakange ndinaye. Ndikazobvunzawo ndikati hapana here kwandinokwanisawo kuwana help yekuti mwana wangu ange ari safe. Ndopandakazotsvagirwawo home yekuendesa mwana wangu kuEmerald Youth Children's Home iri kuMount Pleasant. Ndokwaari izvezvi. Ane 13 years ari kutoenda kuchikoro zvake grade 6 asi pandinotiwo ndikawanawo kamari kekombi apo neapo ndoendawo ndichimuona. Ndakunzisa mama ndazomutsanangura muchiti chakazoti munetsane nyaya yamwene pavakakutengera kadhishi kadiki. Makambozodzokera here zvichida matambudzika nedambudziko iri kana zvichida kuti nekuti mwana ndewenyu mese pane pamunomboda kubatsira nawo kuti mubatsirane pamafees panhau dzechikafu muri vaviri? Apa mwana wangu wekutanga zvangu handina dambudziko nehama dzake. Nokuti vakabva vatoti vachiti pai tiendese mwana kuchikoro. Zveshe vakamutorawo kusvika mwana wangu asvika form 4. Vainaye. Okay. Akatozouyawo kunoku kuzondionawo last year musi wa 26 April. Ndakatozodzokerawo naye muna August through baba wake vatoshaya nekupondwa. Ndichitodzokera nemwana ndichiti tinobatawo maoko. Ndichibva ndatosvika ndikati mai ndozvandatofonerwa nanatete tapiwa ndichindwa zvikanzi zvechokwadi. Takanonoka kusvika hedu takasvika munhu atovigwa nokuti bhazi rikasimuka na7 kumbare rinosvika na9 dzemanheru. Saka ndakasvikawo ikoko tikabata maoko ndikagara 1 week 3 days ndokuzomusiya ndichizodzokawo ndichiuyawo kuno kuHarare. Vachibva vazondifonera vachiti mwana wenyu aroorwa. Ndikati hazvina kushata as long zvake kana akagara zvakanaka. Udzamara andakutotaurawo naye pafoni achiti mama ndiri kwamutoko. Akupedzisira kuti ndakugara kudombo shawa nemurume wake wacho. Papa hana kana wiki atobva panapa atoyo kuzondiona. Handei padambudziko renyu sisichenai. Ndazomutsanangura zviitiko zvinotyisa zvakaitika pamuri. Ndoda kunzwisisa panhau yenyoka ndiudzosai kumashure. Ndazwa muchiti makarumwa nenyoka muchienda kunoona ana mbuya nasekuru. Asi nyoka yaina kukusiyai kusvika masvika kumba kwambuya nasekuru. Vakati chii muchisvika mune nyoka? Sekuru wangu inini ndichisvika ndakangosvika ndichidonhera pamakumbo pavo ndichiti sekuru ndarumwa. Ndichitovaudza vachinditi chii nokuti vanga vasati vanditarisa kugumbo. Ndichiti tarisai kugumbo rangu. Vachitarisa kugumbo rangu vakatoona zvechiwa yakaramba yakaruma papi.
ipapa zvokuti mukatopatarisa panotoradza kuti pane tori netuma wanga saka pavakati kune mumwe munin'ina wangu mwana wemunin'ina wamamhangu iwe tora kambezo kangu titange kudimbura nyoka itizokwanisa kubvisa kwayakadini kwayakaruma munin'ina wangu achipinda mumba achidzuka kudai so sekuru vachitarisa vakaona pasisina nyoka makatoiona ichienda ndakatoiona ichitoenda zvekuti sekuru vakatsvaga vakashaya kwese kwayakafamba nako kwese vanhu vachizoteedza kubva kuyadhi kwasekuru kwandanga ndiri ikoko yakatenderera yadhi yese nerodhi yandafamba nayo ndichibva kumba kusvikira kumba pandaigara naamai vangu inini nekumba kwasekuru vadiki munin'ina wasekuru wakabereka mama wangu vakaitevera mutsetse vachouya yakazogumira kuona mutsetse pamuti unonzi muuyu vachiti panapa hatichaone mutsetse wacho kwawaita sei kwawaenda nako zveshuwa vakatoteerawo vakatsvaga vakashaya kuti yaenda nekupi asi kwatinongofamba kwese munhu wandinongobata inini mukoma wababa wangu mwanzi makaendei handizive maybe pamwe vari kutirwisira kuti mumba medu ndo mune umambo umurana mambo saka iko zvino ndiani mambo uri kumba menyu here kana kuti wakatozotorwa uri kutofanira kudzoka mumba medu imomo asi kuti tangosara tiri vana mumba mababa wangu inini vakaberekwa vari 16 pa16 ipapo hapasisina kana mupenyu tete vanga vari gotwe remumba mana baba wangu takatovaviga 2023 ndopatakatobva kunhamo tichitonovaviga ndo vanga vasara vari 1 saka vana vese tavasara ava vese havachatobvume nokuti vakutya zviri kuitika izvi kune mukoma ari kumusha uko akatombotumirwa mheni ikatadza kutorova pamba tiriwo kuti munhu anonamatawo saka vanhu vakutotya kuhutambira sofa huri kuna bamunini vari kunonzi kuchimhanda asi kuri kumusha kwedu ikoko vanga vainawo vakasana kutohubata wachona vakatofa futi nekurumwa nenyoka iyoyo vakagara pasi pemango nyoka yakaita seku joyi yakasemu yakakushanyira kumasowe kunokwera ruambira iyo vakatongoti nyoka iyo vakatogara nevanhu vari kuti hatisi kumboiona isi zvikanzi ndikutoiona iyo nyoka iyo pavada kutiza ndobva watorumwa pagumba apa vakarumwa masikati zosvika kuma4 wanga watoshaya ndo yakakuruma ifuti mimi ndira kunzwisa kuti tozoti umambo kazhinji kacho kuti uzopiwa mwanasikana vanakomana vese vanogona kunge vanenge vasisipo ndikunzwa imemi kuti mune vana 5 vakomana mumhuri menyu tingati chiri kunyanyota kuti baba munini kana chiri kunyanyota kuti baba mukuru vade kunetsana nemi zvizhinji kana kuti vade kukuremadzai imi muri mwana musikana zvine chekuita neumambo iri handisitori ndega ndakatodai kunotori nasisi vangu vamwe vakuru mwana wekwababa mukuru izvezvi zvaana kana 3 days atobva kutobatsirwawo nevakamubatsira anga atoitiswa kenza yemumazamu iye asi chakandinetsa kenza inoputikira kunze yawo haina kuputikira kunze katovake chitu wachidaro saka izvezvi vaiti vakakosora vaiburitsa urwa nemukanwa mune ropa saka ndakazotofonawo ndichibvunza kuti vasei zvikanzi izvezvi wana nekune kwavari kuita sei kwavari kubatsirwa mukoma anovasiyira sisi vavo vandiri kutaurawo aitofamba aigara kuchikurubhuku aitori nemhuri yake munhu aitofamba sekufamba kwatinotoitawo uku akangotanga kungoti makumbo angu aya abva atotonhora kubva uku kusvika ukuku haachatofambi akanga apiwa macrash akadonetwawo ne7th day vakamutengera macrash akutofamba nemacrash akangoti ndiri kuona chamupupuri icho chamupupuri chienda kusvika ndobva chatomurova bva adonha pasi ndokutopesana mabhonzi emusana ndokutodoneterwawo mari neve7th day vaivanzwa tsitsi semunhu wawaigarawo zvakanaka naye pamba paaitogara ipapo muridzi wepo ari kuuk vaitochengeta ndobva atumira mari murungu wawe akati chimuwedzera iwo pane yamatsvaga iyoyo aende kunooparetwa vakaoparetwa zveshuwa mukoma tikatoti vasimba tikavaendesa kunonzi kurihabhu kuruwa uko tikanzi bhadharai $150 yekuti waitwe maexercise kuti waonekwe kunzi wakukwanisa kusimuka vachimira here kusvikira vakufamba tikatoti mukoma vapora zveshuwa vanga vakutokwanisa kutofamba kutobva panapa kusvikawo padhoo rangu apa mukoma tizongonza kunzi vaita kenza pagumba apa rokuti maiti vakagara kudai so vachidai
mainzwa mabhonzo aya achirira kudai paburire rainzi raita kenza riye pakarira bhonzo mukaramba muchivadai paitouya bhonzo muchitoridhonza muchitoyaisa pasapo richitobuda ndokubva tafonerawo vanin'ina vavo vamwe vari kumusha nokuti iye ndiye anga asara mukomana mukuru mumba mabamukuru imomo ndokutozouya kuharare ndokuvatora ndokuenda kumusha ndofunga vakagara 2 days vari wapenyu rechi3 ndizongonzwa kunzi mukoma vaswera vachifona vachiti wada kutaura nani wada kutaura neweni naanaenda kumasowe foni yangu nandasiya pachaji ndichidzoka ndakaona mamissed call ndokubva ndazofona vandadairwa namukoma wadiki wachona wenumber 5 mumba mavo zvikanzi mukoma ari waswera vachifona vachiti wada kutaura newe ndikati vapei foni zvikanzi manje tine urombo hakusisina nguva yacho iyoyo ndo yandakabva ndatodonha ndikangoti kuvanhu ndakutonzwa musoro wangu ndakatengerwawo mapiritsi nemanext door zvikanzi usanyanye kubatikana zvinhu zvinoita sei zvinoitika saka ndakamuka nchiti mangwana ndoda kuenda kunochema mukoma ndakatokundikana siseliza kuenda handichatokwanisi kutaura handichatokwanisi kusimuka handichatosvinure sezvandiri kuita izvi musoro uchindirwadza tsinga dzemusoro idzi dzakazvimba kudai so ndakabatsirwa nemwana wepamba pandaigarawo ipapo kusvikira ndava right vachifonerana nehama dzangu ndo situation iri kupi iri kunoko mukadzi hanzvadzi yangu yandinosiyira achibva azouya akati zvino baba mishi vakatoenda saka inini ndini ndakuchisara nani natete zveshuwa ndakasara nawo pane zvese zvaidiwawo pandiri vane tsitsiwo vachindibatsira kusvikira ndaita right saka ndonyaya yatiri kunyanya kurwisirwa isisu havasi kutobhatarisa kuti musikana here kana kuti mukomana here wandinotosiyira ini naita zveprojekti yemagetsi asina kana paakaremara atori right akutobva kuchigadheni chake cheprojekti ichocho akarohwa nemagetsi sisedisa akaita ruoko iri kudai mazviguno zvake izvi zveapa izvi zviri apa zvekuti dai anga aripo maitomuona aripo pano ari kushamba ndokwaari akaita 6 months ari mubindu raGeneral Hospital asingakwanisi kana kutaura kusvikira azofambirwa nevekumarange ndovakatozoita kuti atozoitawo zvinenge zviri nani zvokuti shuwiro yavo ivo vari kukodzeresa zvese matambudziko edai vaida kutoti afire ipapo zvadaro vakakundikana kune hanzvadzi yandinosiyira inini ndobva vazotumira matsotsi kupurazi kwaishanda hanzvadzi yangu inondisiyira inini ndokubva arohwa nematsotsi ndokuchekwa dumbi iri kuvhurwa ganda kudai ndokuchibviswa matumbu aya ndokutorwa mwoyo ndokubviswa aka kapisi kekagunwa aka ndokuchekwa umu kuita semunhu yachekwa negrinder ndokutorwa tsoka idzi akatorwa tsoka kagunwa aka nemwoyo ndokubva vaenda nazvo nanhasi so zvinhu zvinongotishungurudza kuti mhosva yacho yatakapara imhosva rudzii isingataurwe kana vachida kuripa akatoita sei chero yakanzi yakaparwa nana baba vedu isusu tisingazvizive ngatigarei pasi titaurirane toita sei tobhadhara mhosva yachona tatopera tete saka mukuti pavanhu vese pavana vese apa vese vari kubatwa 1 by 1 by 1 hapana mwana anoti ndaenda uko ndikatadza kuvabata tinozoti mune dzimwe hama besides baba mukuru handii kaniri pamakambogara pasi nedzimwe mhuri pasina baba mukuru mhuri dzatinototi isisu dzatakagara nadzo pasi vazhinji vachona wakatozongozviziva chete kuti tagara nanhingi uyu zvatodhakwa watanga tagara naye pasi uye kuti titaure naye kuti ndo dambudziko ratiri kuwana ngatichiisai musoro pamwe chete munogona kutobva muchitaura naye kudai semangwana mutonzwa kuti hakusisina saka vamwe havachatobvumi nekutotya kuti tinopera havachatobvumi wakungoti anenge angowanawo mubatsiri yeye tinotangira papi tinotangira ipapo tozoti zvinorwadza kuti wakakura uchiona wozongomuka nhasi wakubatsirwa zvinhu zvese wakubatwa kuti uende kumvura wakubatwa kuti uite chino panguva idzodzo imi makanzwa sei hamuchaona zvachose ende mukutoziva kuri bva matambudziko enyu panguva iyoyo ndiri munhu akabatikana zvakanyanya zvekuti ndaiti ndikambozama kuda kuti ndibude mumba kudai ndangoeri kana ndadhumira ndotogara pasi ndochitanga kuchema kuti asi Mwari chimbori chii
chiri kunyatsa kuitika mukati meupenyu hwangu. Handina munhu wandakatadzira ine, handina kana gwenzi kana kuti vabereki vangu ndine zuva rimwe chete randakafambawo ndichivabata kuti ndo vakadai. Handina. Vanhu vaitovawo nechishuwiro neupenyu hwani neupenyu hwangu sezvo ndirini mwana musikana wavo chete mumwe chete. Vaitovawo neushuwiro yeupenyu hwangu. Zvinhu zvakandibata zvakanyanya zvokuti kana bhodhi yamuri kuona haisitori bhodhi yangu yandakakura ndinayo. Pandaitonyatsa kutozvifambira ndichiona ndichitozviitira zvinhu zvangu. Inhau yokuti ndikairangarira zvakanyanya kazhinji chero ndiri ndega ndogona kutongobatikana kusvika pakueredza misodzi nekutochema kuti ndichasvika rini ndisingaoni ini ndiri munhu aiona ndichitokwanisawo kuzvishandira ini nemhuri yangu. Saka zvinhu zvinondibata zvakanyanya mumwoyo mangu. Saka panguva yamakanga muchiri kuona maishanda mabasa? Ndiri munhu wekuti ndaimboita zvemabhero pachaji ofisi paipai. Ndopandaita zvemabhero. Ndopandainyanya kutotengesera chitengesera ofisa inchaji wepaHarare Central Police paya. Ndo basa randainyanya kushanda. Saka kunoku muri kurarama sei? Panapa mukuita sei? Mukuroja mukuita sei? Handiloji. Ndakatanga ndichitogarawo ndega ndiri kuzasi uko ndichibatsirwawo nehamawo neshamwari. Tiri mukugarisanawo zvakanaka. Kudzamara ndachizowanawo munhu ati ndangokufarirawo zvangu nezvauri. Handinei nazvo kuti haudini hauoni. Ndi kana uchiwirirana nazvo zvekuti unge uchigara neni asi inini ndakuda hangu zvakadini zvakadaro. Munhu murume here mukadzi? Murume. Ndazopesa ipapo sister chene. Muda kundivhara ka? Ndandichasvika ipapo. Mama totanga kundivhara. Ndandisiri kutokuvhara ina ndichasvika kuti murume. Ndopandakati ini chinonetsa ndechekuti vazhinji vanogona kuzoteka maadvantage yekuti nekuti handidini handioni zvikanzi no. Ndikati hapana chakashata. Ndopandakaudzawo shamwari yangu yainditengera chikafu yaiziva kuti ndadyei. Zvikanzi munhu wacho ndinoda kumuona. Zvishuwa vakauya kumboko andinaye anonzi Tanatswa shamwari yangu yacho. Ndobva watosvika ariko. Ndobva ndatomuudza ndikati ndiye munhu wanandichita sei? Mwananga ndichitaura zvikanzi bankuru inini mangwana handidi zvinozonetsa nekuti hande muri kuona situation ina sisi wangu nokuti anonditi sisi through mukutamba. Ina sisi wangu ndo yandinonyanya kukoshesa. Ndosaka muchiona nguva zhinji dzangu ndisingabve padhuze nani? Padhuze nawo zvikanzi hazvina kushata zvese sirai kwandiri. Ndobva watotiti saka munotakura rini zvinhu zvenyu kuti muchiuya kuomba inini handiloje tiri pamba pevabereki vedu. Ndikati imi ndimi munondiudza kuti ndotakura zvinhu zvangu rini. Ndobva vatotaura. Ndakauya panapa muna musi wa13 May. Gore rinori. Ndopandakatangawo kutogara nawo kusvikirawo izvizvi. Ingave mvura kana murimo mugodhi vanotaura kuti kwete usachera. Unowira pai? Unowirawo mumugodhi. Zvandisingakwanisiwo kuita vanoita. Zvandinokwanisawo kuita inini handinoita. Kungave kuvacha kana pana pachiona kuti kumugodhi hakuna mvura tinotoenda tese kurwizi wotosvikawo ndichererawo mvura vachitondibatsira kuwacha. Totopedza todzoka touya pamba pedu. Dzimweni dzenguva kana ndisinganzwiwo zvakanaka mapureti kubika zvese vanotoita, kutsvaira mumba kuchera mvura zvese vanotoita, hapana chavasingaiti. Ndova ndiri kutogara nawo izvezvi. Magara imi zvakanaka? Ndizvozvo zvekuvavarira. Nekuti semunhu anomwawo doro akanwawo doro dzimweni dzenguvawo nekuteererawo makuhwa evanhuwo vanomboya tombovhiringidzana ndiri munhu wekuti ndotombosvika futi pakubatikana kuti sei zvichidaro. Ndotombosvika pfungwa dzekutofunga kuti zviri nani hangu nditsvage hangu ndizvigarire ndega kusvikira ndawana achandibatsira kuti ndinge ndichizoona ndikwanise kuzvishandira. Ndo upenyu hwandiri kurarama pano siselisa. Handizive manje kana mine zvamukade kuti muri yeZimbabwe kubatsirei nazvo muchitenyu panapa makagara nababa vanhu vamurume wenyu pari zvino. Asi magara acho ndewaye kuti munhu akambomwawo 1-2 kunetsana kurimo mudzimba. Ndoda kunzwisa bhuka muri mimi kuti chamungade kubatsirwa nacho nemuri yeZimbabwe matambudziko ese amukusangana nawo tisingatarisei mimi chete shida nevana vababa venyu kana nedzimwe hama ndanzwa matambudziko zvakare avari kusanganawo nawo. Zvamukade mimi kubatsirwa nazvo chii?
inini chekutanga chendo kuda kunyanya kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti vange vachindibatsira ini nehama dzangu dzemurudzi randakaberekwa inhau yekuti ndinge ndichiona dambudziko riri kuitikawo mumhuri medu ripere tikwanisewo kunge tiri vanhu vanogara zvakanaka uyezve tibatanewo nekuti mhepo iyoyi kana ichirima hatikwanise kutotaurirana tichinzwanana tichiisa musoro pamwe chete semagariro ataitawo kudhara zvisati zvatanga kuitika izvi tiri vanhu vaitowirirana tichinzwanana mukugara nemukubatsirana asi pakazongotangawo kupindira Satani ndo pakatanga kutoita uyu ari kuita mazvake uyu ari kuitawo mazvake zvake saka mhuri yeZimbabwe ngaindibatsire ndinge ndichitangawo kuona ndione ndigarewo zvakanaka ndikwanise kushandira vana vangu uye vandibatsirewo kuti ndinge ndichiwanawo kugara pari sefi pasina pekuti ndinoshungurudzika kana kuti ndoita stress nekuti ndichadzamara kuzofunga pfungwa dzekuti hazvina kungosiyana nekuti ndingozvipfuudza saka zvinhu izvozvo ndo zvandisiri kuda kuti zviitike mukati meupenyu hwangu nekuti vana vangu vachiri vadiki ndiwanewo kubatsirwa chero kunganzi kuchiwano kwandawana anokwanisa kuti anondibatsira ndione handirambi ndinoda nekuti dambudziko iri randiremera ndiri ndega ndo chekutanga chikumbiro changu chanditori nacho kunyanya pakati pemoyo wangu zvakawanda zvinozouya hazvo asi chiri pakati pemoyo wangu ndichekuda kuona mungangondiona ndikasvinira kudai zvokuti mukatotarisa kudai maso mangu munotonyatsa kuzviona kuti pane zvirimo saka anodi anobaya-baya ranoita simasi ane nguva dzekuti akatanga kutondirwadza ipapapo anoita sekunge mune mavhu kudai tange munhu uye aendwa nemavhu mumaziso nguva iyoyo ndinogona kusatogona kusvinura pandinoda kusvinura kudai kuti ndimanikidzire kusvinura kana ndikasatoisa fodya yebute iyeyi ndinogona kutodhonza nguva ndisingatogoni kusvinura asi ndikazoisawo fodya yebute iyeyi ndotokwanisa kumuka mangwana ndichitosvinura asi anenge akatsvuka sesiketi maziso acho aiwa For these and more stories, tune into Zim News Bit TV